kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzerare 263 pano patokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tiri vanhu vevanhu, tinofamba muvanhu mune vanhu vane zvipo, tichitora news kwadzinenge dzaitikira ikoko, nhamba dzedu dzinenge dzingoripo everyday paYouTube channel. So mhuri yeZimbabwe, muzuva ranhasi ndine mukomana ane chipo akagadzira Trabablas interchange asi aishandisa mawaya. Apo muri kuona GD6 irapo yered yakagadzirwa nemawaya. Ava ndimukoma wake, uyo ndiye wacho akagadzira zvinhu zvatakatarisana nazvo. Uri sei yako? Tiripo hedu. Uripo. Ungatitaurirewo here kuti Trabablas iyi yakaita mazuva mangani ichigadzirwa? Trabablas ndakatotora mwedzi chaiwo uchigadzira. Ndichingozama kushingira ndichigadzira, ndichingoenda nonhonga mawaya chigadzisa Trabablas kusvika apera. Alright. Trabablas uyu wakaenda unomugadzirira iko here kuTrabablas uko kana kuti wakaigadzirira pamba panapa uchiona mafotos mumafoni? Ndakaenda unomuona ndikabva ndadzoka ndikamudhirowa pabhuku. Pandakadhirowa pabhuku ndikatanga kugadzira. Mira, unonzani? Ninonzi Tuso. Tuso Ncube. Tuso Ncube. Tuso Ncube une makore mangani? Ndine 16 years. Alright. Tuso yopo wakaenda kuTrabablas wakaenda kunoiona, right? Waidhirowa mubhuku. Uri ikoko? Ndakazouya ndaidhirowera kumba. Wakangoona zvayakaita ikoko? Wadzoka kumba bva waidhirowa? Yabuda? Bva wazotanga kuiisa apa? Alright. Wakaita mwedzi uchigadzira? Ndozvauri kutaura. Ko iyo GD6 iyo yakaita mazuva mangani uchigadzira? GD6 ndakatotora 2 weeks chete. Chauri kubenefita mukugadzira zvinhu zvakaita seizvi, so far wabenefita zvinhu zvakaita sezvingani? Handisati ndambobenefita, ndikutoda kutobenefita. Alright. Mashoko aurida kusiya kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii, ende unoenda kuchikoro here? Kuchikoro ndakatanga manje kuenda, asi ndikutoda kusimudzira pachikoro ipapo kuti kuwanikwe mari yekuti ndigone kudzidza zvakanaka. Vabereki vachiona izvi vari kuti chii? Vari kufara havo. Havazvitarisire pasi, vanoti zvinoita? Havazvitarisire pasi because vanotoziva kuti chipo chakatanga kudhara kuzosvika nanhasi. Wakatanga kuzvigadzira izvi une makore mangani? Izvi ndakatanga ndiri mudiki kusvika izvezvi panguva inoyi ndichingorova ati, asi handisati ndasvika pamawaya ndakazogadzira izvezvi. Alright. Ndaona unogadzira zvinhu zvakawandisa fani. Unenge uchishandisa maoko here kana kuti ipinjisi inenge ichitena waya idzo? Ndinenge ndichishandisa maoko nepinjisi zvese nesando kuswatanudza mawaya nemapendi, ndichipenda nemaoko angu. Pendi unozoiwana kupa, hausi kuita machallenges here ekushaya pendi? Pendi ndinotoishaya, ndaita yekunhonga ndichingopenda zvinhu zvangu kusvika ndaona kuti zvapera. Alright. Chimbotaurawo mashoko kune vakuru vari kuona this video zvauri kuda ende zvauri kuzoshuvira kuva nekuda kweTrabablas yawakagadzira iyi. Unoona panoitwa chinhu chakanaka, tinonzwa kufara. Hazvifadzi kuzokuona kuita zvemadrugs, uchitorera vanhu mafoni, uchibira vanhu, but kana uchizvigadzirira zvinhu zvakaita seizvizvi zvinoda kusimudzirwa. Mashoko aurida kuvapa ndeyekuti chiiwo vakuru vari kuona this video nevamwewo vanhu vari kuona this video nevanin'ina vako vachadawo futi kudzidza izvi vari kuona this video, urida kuti chii kwavari? Ndoshuvira kuti vanhu vakuru vanyatsoona chipo changu ichi vanyatsondisimudzira. Ndoda kusimuka ndiende mberi. Vana Java vese ndoshuvira kuti vachione, vana Chibvayo vese, vana MP wedu weHope panapa. Tiri muHope, mukomana ndewe muHope. Ari kushuvira kuti hanzi vana Weeknell, vana Weeknell Chibvayo, nana Passion Java, hanzi nana Fegi Chibvayo, hanzi tinoshuvirawo kuti mundisimudzirewo. Zviri nani kunzi vaona chinhu handika obva vataiwa mukomana unonzwa kufara. Ende president venyika ino yeZimbabwe ndofunga muri kuonawo zvakaitwa nemukomana wandinayi. Kana vhidhiyo rasvika ikoko, aiwa, tinokumbirawo mukomana uyu asimudzirwe. Hauiti hako zvekuputa madrugs.
Madrugs anibata. Unoti chii kune vanopfuta madrugs? Ndinoti ngavasiyane nazvo zvemadrugs because zvinokuvadza miri. Alright. Mukoma, mune chekutaura? Nyaya iripo ndeyengoti ndangotenda mufana wangu akagadzira ichi. Mufana wangu akangozi tangosema fani, but takatozoona chinhu chakutotrenda, katoti mufana uyu ane chipo, saka tachikumbira kuti kune vari kuona dai vakwanisa kumubetserawo, ende atoni ati dzakawanda kuno vanokwanisa kumupa mawaya nependi. Chinhu chako icho umboratidza zvimwe zvaunogadzira kuvanhu. Chatokumbira toda kuti kune vane pendi vaya vanokwanisa kumupawo pendi nekumubetserawo panyaya dzechikoro idzidzi. Atone shure yekuenda kuchikoro, but izvi zvanga akambotimire, ari kutangawo patiri kuvhura ipapapo. Saka tachikumbira kuti kuna vanokwanisa kumubetsera, vakwanise kumubetsera nerubatsiro rwekuchikoro rwekuti aende kuchikoro. Isusu towanika kuHope Zone 5. Ndo zvandingangoti zvandinazvo, tichingotiwo tiri kushuvira chinhu chedu da chakasvika kunana Feg Chivhayo nana MP wedu Kanopula vakalidha muHope munomu nana Chairman Giniwe, tichingosimbisa kuti dai vachiona vakabetsera mwana nezvekuita pane raramo yake. Alright. Muri yeZimbabwe Mwari ndiMwari akanaka. Da kuti muone zvinhu zvakaita seizvi zvinogadzirwa nemukomana uyu. Izvi ndiye anogadzira nemaoko ake, anogadzira kusvika apa. Toni aya malebhu andikupfekwa nevamwe vanhu aya aanogadzira zvakafanana neichi chiripo Patra Bablas, ndiye akagadzira nemaoko. Necklace yaakapfeka ndiye akagadzira nemaoko, ende anoti iye anotora mazuva akawandisa achigadzira chinhu ichichi. Madisadvantages auri kusangana nawo pakugadzira ndo awangoitaura kuti ndinomboshoterwa nemawaya nemapendi. Nepekugadzirira pacho handina, notoda kuwana craft center. Alright. Pekuitira zvinhu, moto futi. Nemoto ningi wemagetsi kana masola, ndinge nchingoda malight zvokuti kana ndikada kugadzira night ndogadzira. Alright. Aya ma-street lights wakazongoshaya light kwekuisa futi kapa? Apa ndaingorova ati yekuratidza chete kuti kune malight, asi kana yaya nyaya yemaorder ndogona kuisa malight ipapo. Mashoko auri kuda kusiyira mhuri yeZimbabwe yekupedzisira ndeyekuti chii? Ndeyekuti ndibetsere nesolar system because moto ndototambura. Unotoda kushanda manheru. Ndokumbirawo ushedzere namba dzako, tichazodzinyoredu pascreen but chimboshedzera. Alright, 078 45 60 193. Tangidza wamhanyisa. 078 45 60 193. Alright. Muri yeZimbabwe tinotenda nenguva yamatipa. Much love.